Welcome back to Feel. Anondirova madzikirira ndisatinde mukandoti wine ndomborota zvimumvuri ndakazadza imba yese madzimai ndotozvibvunzo. Question number 1. What is Valentine's Day? Valentine's Day it was a bitch from America. Akaita kuhura stereo waziya. Ahura mbebwe ya akakanaka wangu. Munhu wese, mbebere munhu wese zabebere munhu wese. Depa akafa warize bvongoti tada kuti Valentine's Day 14 February. Those zvakabira Valentine's Day baba. Aiwa sakapo. Question number 2. Handiti munoziya kune matype emakiss. Imboti payo kana 3 zvawo. Right. Kwenzi French kiss. Anditi ndi 2 andakazogadzira. Anditi kudai no imwe yacho utanga ichito kwa ina zita aiwa aisati yakagadzira sendo ichiri kubikwa aiwa yatolika Right, question number 3. What is the meaning of love? Love you bagetozi mazhinya for love kuti sex anditi but love is nyaya kuti sex anditi love inyaya kuti zoni iwewe ku appreciate anditi kubatsirana anditi like you're depression anditi odzo beba kuti asha so anditi mukadzi bebero kuti kadzi mchi mbatsira anoziya And last question. Ndira kuti mu pronounce apa ati munoziya kana munachipiwa maruva anopihwa chii ngerenjeri chinonzi chichocho boutique. Is it correct? Kana ndatadza ichikuti tatadzawo aiwa apa hapana tii kapakati apa aiwa ndati boutique nini alright hapa ndatadza here aiwa paisa panzi chii ziza kupere abereki mozoti batsiro apa last question apa moti batsiro last question comment section ari kuwana bipolar for free ari kuwana bipolar for free panonzi chii panzi chii abereki ndimi muri kwa background pananoziyera munopasiya sisi mobile chikamera kuri kuna sisi munopasiya sisi bouquet bouquet I'm a 2K apa swaka saka tobatana kupi manje ini tobata pa Facebook munongoti Enoch Chikandwa Enoch R Chikandwa then unatasha mtaisi in the message say ndine mabhizi akawanda pa bipolar pepa nditi nasa unomboti kada kupisa nashi yese oyo ndakazadza imba yese madzimai ndotozvibvunzo.